nyaya kuyabaita mawili ndani tamutere machi pamachi mnyara zawadi kutoa sawa kama taona kama nyara taona chekutanga ngudzudzana pavanozokutiitanirwe ngwana iro nindi nenyaya yanga ndoda kutsanangura pambeketare tiri ndibatsirewo changazvo nindine vangaigara naye kuda pfuma yangu yarazvinzwa asi ndanga ndisina kuziva kuti mbesa zvinokupfuma kuti wani mukadzi wangu vacho tane nguva tasiyana zvazanga kanidza kuti ava stepfather saka isusu kwedu tuchaezangu ndemutowangu akambozvita zvinoura ipa stepfather ukazoiwa chaivo chaivo varakatiza arabu saka zvekuti zvinganzi pfuma vanobva vakuzvitaura ivo zvokunga ndichigarisana kutogara kwandakaita handina kuita kutizira ndakaita kutizirwa funga mukunzwisisa matauraneuyu mukomana tisina kana kudanana like yanga iri plan ainge vati sekusimba ndinangaitana nevanhu vekona kwavo saka kuenda ndifunga vabva sevanhu taingovirana ndinoti tiende kubhindura ndatambira kamboiisai mari nemunonga enangofanira kutangana ndibva ndakatobvisa achitarishaita kutambira mari yangu ndinodzokakutora ndatofara tikataakuzisa mari yesekutii ndobva vatotuma mumwe mukomana wepamba pakutegara so kamarai vakazofara vatotogadzika tapedza ndobva taenda anditi tiri murodhi ndobva topa ava munina wangu $5 zvikanzi achisara inini fast tiende kupi isusu takuenda vakangoti its okay semunhu anga ari mudikoozvo ndasina basa ndasina mbonyauzozvikashisa ndobva taenda kubhindura kuya kuya ndofunga akabva anditi uye akanotambirira mari kubhindura makuseni acho anditi ndobva atofura kunyasisi vake vaigara kubhindura vakazoshaya ndobva atofura akatovasira madinye ndakatozoiudzwa ndakutozoudzwa mafambiro akazoita chazoita kuti ndisvike panhandare apa ndobva asira asisi vake mari serenai didn't know tasvika pakubhindura kuita aenda ndobva nditi tiri pakano tasvika pakano zvikanzi adauruka panapa noku sisi vachagara enofu tasvika panapa ndoda kuti chii ndoda kutanga ndaona sisi vangu apa anditi ndaona sisi vangu enzei tobva taenda kupi mutaundi kati no problem hapana chakaita ndobva sisi vacho vatofonerana pavasangana tasangana navo pakanoeka sisi vacho bva utoti ndoda kutenga chigrosari bva ndatoti its okay uye ndobva pakanospeve mbao bva apinda mbao muyoni mubva wangu makatora ngo vasina kubuda anditi bva ndatofamba natitiraiti akatoenda paipai tiri muroti kuenda
munhu haana ishu iripo mwana mune mwana mese tine mwana akura sei mwana wacho ane 13 ari form 1 chaita kuti garapa mashoko ataurwa takufiedzera zvasusubuya ataurwa takubvunza ndomukateerera kuti unoko ati ava hasi baba vangu ndo zvandataura pakutanga kuti ndozvatikuira zviii kuti ivororeva here kuti ndinooko mashoko anotaura ndokugadzira aiwa but nenyaya yekuti ivo saka iwewe kana uchiti ndokunyuka pfungwa dzako dzina fumidziro anga atore pake mashoko aya nekuda kwekuti vanhu vakakura isusu takatorwa nababa tiri vanhu vakatorana namai vangu tiri vana vadiki zvekutoti pathat time isusu takasingatoziva kuti ava vasichi mukukura tisingatoziva kuti ava vasi baba vedu handiti but nekuda kwekuti panhamo mai vangu vakashaika 2009 handiti panhamo vevakuzonzi vana chichimai vangu vashaika handiti vakuzonzi vana vada kuenda kupi vanofanira kuenda kuhama dzavo handiti baba avo ndopavakasinga then vamwe vachingopanana mashoko nevanhu takati akuziva vamwe vachiti ngavaende kunana kwababa vavo dzedzavo vakati ayewa kufa kwaita mai vavo hazvino zvinokuparadzana kwandaita nevana avo handiti ndo patakatamba kuziva neminotiri vana vadii takatisiyana ava ndovamaivataa vanomudzina vavanavo zvavakaita vakabva vatora munina wamai ndimai pane kurumira aiwa neikotendokuti baba vevana vanofanira kuziswa mupfuma yavo inakwavo asi kureva pfuma inoendao kwainofanira kuti ende bhozi handifuna kuti vana ava vanozika baba vatoa munhu wokamaka chimwe chinhu chatinotarisira panyaya dzekuchengeta vana ava kuti nhasi vazorerwa pfuma vakachengeta nemumwe munhu anenge kudarika baba wacho saka tiri kuti isusu hatidi ubaba hwokungodya chete saka kana amai ipo muchitenda kuti murume uyo akachengeta munofanira kumumirira kuti awanewo zvinhu zvake zvokuchengeta kwanaye nokuti nokuti vana ava vangaboa pamusoro changame pana tete vacho ndo vasara vari 1 varipo saka nyaya ikafamba asi kuti anzinini ndikuri vafuma unoda kudya inini aiyo muri baba mudini baba vachengeta kasi maita zvakanaka nate handifumwe pachine nyaya yakaoma vatoda pfuma yavo unini waziva manoukamarira wazoziva ati zvakakuvara taurayama pamusoro inini handisi kupikisana nenyaya iyi akakuti tinotaura padiki chinhu chakaita kuti isusu vamupesa tisanorora mwana ari chilengesa ava ndirefunosakara ndistate fund uyu mwana uyu ndiye akatokonzeresa nyaya dzake bhozi mwana akasvika kuti akapasangana bhethi ndikamubvunza inini kuti iwewe sei usina bhethi akati ndashano ndisabhethi bhozi vakoko ndistate fund ndikamubvunza ndikati vabereki vakuyo vanombovako akati kumazowe chakutadzisaiwo kuti uende kumazowe kuti wane bhethi certificate chii kusvika ini ndatosiragura nditese titsvage panosarawo nebhethi certificate ivo ndo vakava nenyaya dzavo papavo zvoda pakatizira ukati pakatiziswa vakayava nelisti ravo vakatisi kuti atida $2 $5 mari yaunoni 1 day inotsvagwa avo vanhu vava vachenda nyaya yavo pane pavakuda kuti vasvike but avata kungoigamuchira kuti ndio zvazviri ava ndo vakanga vakaenga nyaya yavo isazvakuda munoka kudari kuti muwanani mavatigadzise tinobhadhara izokuti mutsvagane nasi kuzvida amai baba vanove vakachengeta vana venyu vari vapfuma yenyu hapana zvakaipa vaziva zveshuwa mufundo rangu akashaya ndadzi yangu yakatanga kushaya 1997 asi fundo rangu akauya akatorana nabhuku vangu vakachengetana vakatobereka mwana mumwe chete vachizosvika vakakukura taiva inii kuti vana vaidei kuhama dzavo
hazviti hatina kuramba rikani kuti mudzimai wangu angoshaya nokwanisa kuti vana vangu muringi newadzimai vangu ndiye achasara pano achichengeta vana atorita saka nyange paida mabhethi nininokuwa elizabeth chilekesa ndinogosira sara unakeyo hanzvadzi yangu mukuru akashaya mubi kazoshaya baba vake inodinda sara yaita hivi mwanaume pia ayo wenyewe aliyozopewa mashusha asini panada kumbira mvuyo kana wadidiki inzubaika makoza nyaya ya kumu mulugara muwadzanaika munozana nemashuka amunoguzana munochinjana macho asi chiri mbasa yekuurira kuma mwana anenge chinezi it is in time in long time chidokugadzana yekumu kana mune dzimwe dzamunoda kuhakirana munotsva mudadzivenzanisa tomuwirira asi pane zvogatare nyaya yekumu handiti simba roguma uri mwanange wako ukadzakari wako hapana umavetsa mari kuchanherikane muzikamu chikaikunombonana zvaitiri kuti handina kukadzika akaenda machikapaiyo simba kudhara simba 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 iwe kuzomesera nyaya pachena taurwa pana paipfumba isu tinongochacha zviripo zvokuti akazodayakadayamwana ndewanesi anozimona kwana vanozaisha mupesi misire mombe dzacho tine mombe dzidime zvinatu mara mwana ndandikutaura zvakuda sanzikuisana nazvo ndakatasana nekomana kuti vanhu vesandozoti baba wake kuzvezvo vanisamuyeza vasikoka baba wake havachashandi iye wacho haashanda saka ndoda kumufungirira kuti anobhadhara sei amuzamazanda chajii ende mhosva yainenge zobhadhara pane mumwe asi saka indi kuti ngatiende panyaya mese tiri kuuza nyaya yese naamembesi muzvikuru vafuma akafanira asine andinoda kubvunza mhosoro arwara uraizvakuisa arwara zvokuti mimi munatsona kuti zvikuru kunomuka kuenda unoenda kunani zvinoenda kuna saka unochitsvagei nasikala kana makangwana saka ngezinyezo kuti mombe dzidime zvinati chikuti mwasara neumaifai aitasi mwana anogara pambuya saka yakuti rikada kukumbira mwana tinoona mwana kuti mwana amboya kunotu ndakamboenda ndakuona mwana atasi ndanga vakamutuka chomushure menguva aenda chida kuona mwana ndomunhu wese amira vakitaitaara pamusoro pemwana mwana ndomunhu wese anikuona dararemu atinotarisa wakakodzera mwana aita senya agare asi mwana ndomunhu wese azvinzwa vari kuti tete vari kuti mwana tikurambi hatisi kurambira mwana mama vake mwana vakava sekugara muno muzimbabwe vakatouya dca mai akanga chigara kusouth africa vanouya every december ndo yavaiuya since vaenda kusouth africa akauya anoyakumbira mwana holiday zvimongo vacharamba 2 weeks unodzoka kumba nekuda kwezvikonzero zvatisingatoti tiendemimika madhesiti nawo akawanda zvese zvamukuita zvirungu ini makazotiende kumutemo munozonyara vacho koza kuna anopinyura kumutemo isu toda kuti tiite zvo zvekumatipedza izvi zvevana zvomakuita zvitasudhevana nechichika hapana simubereka hapana simubereki akazvarisa vese machi ende muona musitemo yasenga zvidaiuzvii saka zvikuti mundiudze zvese zvomutemo zvaamusatudzi
inini vanokutika tsinya yeku vaise mombe dzakafaira simba iwe nomuromo wako pane mombe dzakafaira mise 250 vamombe anditozva nechambwerechi pakanga pane 13 zagona asandaamambo saka ndikutikudzira nenyaya yandinayatanga nhasi simba unobhadhara sei 250 pamombe unobhadhara wamboni 250 unobhadhara sei munoshanda kumabore inodauriwa kati sofa ndinotanga unozimushira pari kuza zvazvimboomera muise after 3 months mombe mbiri kana waramudari you must be very serious. You must be very serious. Kana waramudari you must be very serious. Muise mombe mbiri for 3 months. 3 months. After 3 months mombe dzimwe about 5 months wabata mombe mbiri ndikukuconsider ndikuvakuto zvanoconsider watone 8 months ozvinozoka zvine 3 months opedzisa yasara kana une chichemo une yakupi pamama amai ako asinyowa munomwe anoziva mama iwe kana chichemo nyaya ikasito yamada kutanga yemwana tinjeri kumwe munhu anozvozozozopowa saka tinjoniitawo kana ndoti kasito yemwana icheni hapana kusamubereki. Both parents must have custody of their children. Don't want to where's my parents? Guys, I see. Because of one hour. Whether I will be UK, I will be an hour for 1 hour. The subway is around the Obama Shopper. I don't know my face about. I'm a best. General boy, the Shaka in going to know this woman. Mwana nani yangu yakodzera kumba kwenyu kana chizoka kumba kwauze ndikuzoka kumba kuna ambo yengu yakakodzera iwe wakazva mwana unofanira kuti mwana ngodzera unangu yako kuna baba wake nokuti uyu simba asi achingita mwana ugara nako mai vaenda kundobvadachenda mwana uyu pavanouya pesi mai avo nasiholideyi navanamwana vandanotora january chikoro zvaunokuno vakuda mwana kunogara mwana ijira rinodhonzerako atambobvira vaifambapera basa ranyaya izvo zvakuda zvikuti andara paroti tenda kwamatiki pakutondimisa kuti kana handizvenyaya yemwana paroti hozi ini ndimuroorwa ndimushava mupesa chifamba netsoka dzavo oya kuna togara kasoroka mwana ijira rinodhonzerako zvese vakutora munozvomuyerezvo iwe wanzwere mwana ndati pakaipa kasi panzwana ndataura vedare amna kutoita Kwana ngochita nharo